enda kuona mubereki wedu. Handiti. Because tiri kurwadziwa nechitiko chakadini? Chakaitika. Iniwo saElda ndichakusiyira iyo yokuwedzera pamusoro pacho. Zvinoumbererwa. Because rudo rwenyu ndofanira kubva pakutanga. Makatibata serudo kutiumbiridza. Sembere kuni kuti tadini baba? Tafirwa. Hamusi kuchachema. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyai kane muone. Right, muri yeZimbabwe makadi zvenyu ndi Elder David Kanjanda Zita. Nhasi ndadzokazve nenyaya yababa namai Murera vaya vekusungwa pamwe chete murume nemukadzi. Ndofunga muri kuiziva nyaya yatiri kufamba nayo mazuva ano, ndo yatiri kunyanya kufambira mazuva ano. Nhasi ndauya kuzokuzivisai kuti ndakabva kwaNyakunhu ndakamboshanyira vana. Ndakashanyira vana nevakwasha. Uye ndingada kuti muzive kuti mukwasha mudiki ndakazosvika ndikataura naye achifara chaizvo. Mukwasha mudiki uyu baba munini ava. So chimwe chinhu chandoda kuti muzive tisati taenderera mberi ndechekuti musi weMonday tiri kuenda kurimandi kuti timbondoona hama idzi musi weMonday pamwe chete nevana ivava. So ndisati ndaita kuti munzwe hurukuro yandakaita nevana, ini ndiri munhu anofarira zvakanyanya kuti kana ndaisa nyaya ndinoenda mucomment section. Nekuda kweuwandu ndinozotadza hangu kupindura, asi ndinombozama kukupindurai ndichipindura ndichilaika ndichipindura ndichilaika ndichidaro. So mucomment section ndo mune zvimwe zvandakasangana nazvo zvandiroda kuti ndimbotanga ndaadresa panapa. Ndinenge ndaita zvisina kunaka kuti ndirege kuenda panyaya dzamaitaura imi. Right. Tongodzijamba ezifi kunga ndisina kudzizwa. Hazvizoiti zvakadini zvakanaka. So ndoda kuti titange tambosangana nenyaya dziri panapa dzandiri kuona 1 2 3 4 5. Tinenge tichingoverenga comment imwe tongoipindura, comment imwe naimwe tongoipindura, then after tichingopedza izvozvizvi ndochikusiyirai hurukuro yandakaita nevana. Anditika. So ndinotenda kuti mwanditendera. Kana manditendera Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Regai nditange panapa nenyaya iri panapa yemuteereri wedu ari panapa ari kuti izvo vana havasi maunda age here. Vana havasi maunda age here. Kureva vanasikana ava. Ndinotenda kuti ari kureva vanasikana ava anenge ari kufunga kuti vakaroorwa vari under age kana kuti vanotori maunda age. So mukutaura kwese kwataiita navo netsvagurudzo yese yandakaita ndakaona kuti musikana muhombe ane 21 years, then musikana mudiki ane 19 years. Vakasiyana negore chete mukutaura kwese kwandaiita, kubva mukutaura namai vacho kusvikirazve mukutaura nevana. Ndofunga ipapa muteereri wedu apindurika. Then touya panapa pane umwe muteereri akanyora mucomment section ari kuti nhai Elder imi maakumiramira nevana ava vembavha idzi. Saka uri kuti vakagona here? Kanzi nhai Kanjanda wakumiramira nevana ava uchidaidai. Saka uri kuti vakagona here vakabava? Kubirwa kunorwadza. Yes, tinotenderana ipapo. Chinhu chinonzi kubirwa chinorwadza. Ndofunga ndakambozvitaura pamashure apo ndichiti kupa munhu $20 wega wabudisa hapana kana chaunombonzwa chinokubata, asi kuvhomorerwa $1 usina kana kuplana zvinorwadza zvakanyanya. Handiti? Asiwo tine zvikonzero
zvakati kuti zvinoita kuti pachiitiko chakadai tizomira nevana uye tizomira nehama dzedu kunyange dziri kumausungwa. Chikonzero namba 1 ndechekuti kana munhu asungwa aenda muusungwa, jere haripo kana kuti kusunga munhu hakusi kufikisa munhu. Hachisicho chinangwa chinosungirwa munhu. Munhu haasungirwi kufikiswa, but munhu anosungirwa kuti apihwe nguva yekugadzirisa hunhu hwapinda mwaari kana kuti huri mwaari hwakashata. Handitika anombopiwa nguva. Kana even kuchechi chaiko kune inonzi pasi peshamhu kana kuti under discipline. Panoiswa munhu padiscipline, hakusi kuti kana aiswa padiscipline motofamba rakavekwa pasi peshamhu. Vanozwiva nekunzwisisa chinonzi under discipline vanotomudemba, vamwe vanochema, vamwe vachimunamatira kuti agadzirise hunhu. Why? Nekuti tiri vanhu, tine zviwira vanhu tese. 1 John chapter 1 from verse 9 ukaiverenga inoti kana tichizviti hatina zvivi tiri varevi venhema uye zvokwadi haizi mwatiri. Asi kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka nekururama nokudaro kuti unotikanganwira zvivi zvedu nekutinatsa pakusarurama kwose. Kureva kuti anonzi munhu wese anokundikana. Kunyange iwe wakanditarisa unotori nemhosva ipapo zvekutoti tikanatsa kutsvangurudza inhau yekuti hausati wabatwa. Ukaenda pachipatara paya unonyatsa kuona kuti vanhu vari kupara mhosva nekuti kune vana vari kuuya kusununguke vana ma16 years, ma17 years, ma15 years vari kusununguke vana, but nechikonzero chekuti hakuna haripota uye hamusati mabatwa. So zvichida pamwe iye akatonyora comment iyi anotori newo mhosva dzakewo dzakamira, but hapana munhu ati adini adziziva. Nekuda kwezvikonzero izvozvo hazvisati zvapera. Chimwe chikonzero ndechekuti tiri vana vaMwari tinofana kuva nerudo. Atitongi, anotonga ndiMwari. Isusu hatijaji, tinongoita basa redu rekuva nerudo. Uye Jesu anoti handina kuvinga akarurama asi ndakavinga chakarasika, ndakatevera hwai yakarasika. Kureva kuti Jesu achiroverwa zvipikiri achifa pamuchinjikwa ari kufira mutadzi ndiye waari kutsvaga. So kana tichida kufadza Mwari, hama dzangu, kana tichida kuenda pamwoyo waMwari, dei vatadzi, ngatitsvagei vatadzi, tiyanane navo, tivadzosere mugwara, panodiwa macounseling, panodiwa chishi. At the same time, pane mubvunzo iwoyo, hatingaregi vana zvenai, hatingaregi vana. Ko vana ndo vakaba here? Vana havana kuba, handiti. So tingasiya here vana? Imagine, dai uriwe iwewe, baba vako vosungwa, uchitoziva kuti vapara mhosva, unofarira here kuti vaende? Mai vako avo, baba vako avo, mudiwa wako wepamoyo chaiwa unoziva atori nemhosva ine proof yauri kuona, haumhanyi here kuende kuloya kuenda koti nyaya iraswe? Chii chinenge chichiitika? Rudo nehama yako. Saka rudo irworwo runofana kungoenda kumunhu wese. Handitika ndiri kuita kuti ndimhanye kuitira kuti ndiende, handisida kutsanangura zvakawanda, ndingazoramba ndichidzidzisa, ndinodzidzisa bhaibheri pamwe chete nekuvhangera ipo panapa pandiri. So handisida kunyanya kugara ipapo. So regai ndimhanye kuita kuti tizozwa hurukuro yatakaita nevana. Pane umwe zvemuteereri ari panapa ari kuti mai havanawo dzimwe hama here kana vanun'una? Sorry, mhinduro iyoyo ndinoipindura zvakazara patichabva kurimandi uko. Ipapa patiri kuita tsvagurudzo yekuona kuti pane vanun'una here, pane vana sisi here, pane vana tete here, pane here hama dzimwe dzemudhuze mwamai ava vakasungwa. Asi kutaura chokwadi, vashoma vari kupikisana nemuvhu yatiri kutora, nekuti vakawanda vacho vari kutorwadzirwa zvikuru sei nevana ava uye nechiitiko chacho chakaitika. Vanonzwisisa vakawanda vandiri kuona mucomment section vari kurwadzirwa zvakanyanya. So iwoyo mweya waMwari, kana uine chakadonhedzerwa mwauri naMwari, uine mweya mutsvene, unotongorwadziwa chete nemasituations akaita seapi, sewayaya. So regai tiendezve pane mumwe muteereri ari panapa ari kuti dzimwe nyaya hadzidi bhaibheri, siya zviende kujeri. Kwai dzimwe nyaya hadzidi bhaibheri, siya zviende kujeri. Ndambozvitaura ndikati vakawanda vedu tine mhosva, but inhau yekuti hatisati tabatwa. Uye ndakambopa muenzaniso waJesu paaiti kana paine munhu asati ambotadza mhando yechivi ichi chachiri cheufeve, ngaatange kutaka mudzimai uyu, pakashaya neakataka. Kureva kuti kana as long ungori munhu ari kurarama panyika inoyi,
unotofana kureurura everyday sezvaita David. Munhu anotadza, munhu anokundikana. Vazhinji mhosva dzinotoendesa kumajeri chaidzo tinadzo patina uye kuti atisati tabatwa, uye tikabatwa tese tikapera kubatwa tikaenda kumajeri achasara ndiani uye achazotichengeta tiri mujeri ndiani kana kuti tichazototi tese ngatichibuda hedu bozi tichada kutorwa tese povho yese, totora mapurisa ese, totora vana majesty, totora wate munhu wese tongobata toti hande kujeri une mhosva taikoko kujeri ikoko. Mubvunzo ndewekuti number 1 kudzimba dzedu kuti nyika ikonomi irambe ichifamba icharanwa nani nokuti tese teta mujeri. Mubvunzo number 2 ndokuti achazotichengeta tese tamo nokuti tichasunga nemagadhi jeri acho, achazotichengeta tese tamo ndiani? Alright. Yo, nekuti tiri vanhu tinotadza, tinokundikana, saka ngative nemwoyo wekuregererana. Hama dzangu ndo pane point yangu ipapa. So ndakwenda pane wandiri kutenda kuti ndewe kupedzisira muteereri uyu ari kuti uri kuunzirei vana pano, ko vana mhosva yavo ndeyei yauri kuvaunzira paTV? Ndakanetseka ndikati munhu ari kunyora apa uyu kuunza munhu wese auya paTV anouya aine mhosva here? Ndozvazvakatondishupawo pakomendi iyoyo kuti kana ari kuti azi uri kuunzirei vana pano, vana ndo vakatadza here? Vane mhosva yei vana? Sizvo zvino wakuvaunza pano akatowedzera akati nevakwasha uri kututa mhuri yese ouya naye paTV. So ndakanetseka nemuteereri uyu ndichiti zvichida pamwe kunyora, pamwe typing error, kana kuti pane zvimwe zvaida kunyatsa kutaura. Mubvunzo wangu uri kuti ko kuisa vakwasha nevanasikana ava kuriwo kuti vane mhosva here? Auya paTV ane mhosva here? No, chandiri kuziva ndechekuti kutouya kuri kuita vana paTV zviri kutovabatsira, nokuti izvozvi ndiri kuziva ndine vanhu vakawanda vaitokomenda vachitaura kuti panotonida help. Ndakasvika pamba pevanasikana ivava, handina hangu kuda kupikicha pamba pavanogara kuti ndikubudisirei vhidhiyo, but ndakaona kuti zvimwe zvacho zvinotoda futi vaya veutindi TV vaya hama dzangu dziya dzinopota ndichakupai nhamba dzevana ivava, ndichakupai nhamba dzevakwasha ivava, kuitira vanenge vachida kupota vachitongobatsirawo izvozvo zvega. Izvozvo zvinotorine mablessings, zvine makomborero, zvine munoziva here kuti mumwe munhu anochengetwa panyika panapa nenhau yekungoti badza ari kubatsira, handimazvizwa? So Mwari akutoziva kuti kana ndichida kuti rubatsiro rwangu rusvike ndinoendesa vhaya nhingi. Ukaona warejestwa naMwari paaccount iyoyo wanaka. Ukaona warejestwa pekuti kwanzi ndoda kuti chechi ivakwe, ndoda kuti nherera dzigare zvakanaka, ndoda kuti varombo neshirikadzi sezvakanyorwa kuna Jacob zviya varombo neshirikadzi ndo kunamata chaiko kwemwoyo, iwo wobva warejestwa kuti zvisvike zvinhu izvi ngandipe kanjanda. Wanuna watendwa nedenga kunzi ndiye anosvitsa uyu. Mwari anenge angovhura kuti ngazviende ipapo bhozi ushasvitsa. Sometimes zvimwe zvinhu zvatinazvo neupfumi hwatinahwo nemari dzatinadzo hatina kungodzipuirwa kuti tiblinge nekudadirana. Pamwe pacho wakachimbozvibvunza kuti sei, ende wombotarisa futi nhoroondo Bhaibheri rinoti cherechedza gomba remugodhi powakacherwa, powakabva iwo, nedombo powakatemwa. Ukatarisa background yako pamwe inotosemesa. Saka unofanira nombozvibvunza kuti saka why Mwari andisvitsa palevel rakadai? Kuti urangarire vamwe. So handisida kupedza nguva yenyu nhasi, ngatimbonzwai hurukuro yandakaita nevanasikana nevakwasha. This time mukwasha mudiki takakwanisa kutaura naye. Vese vasati vasubscribe bayaiwo pamuri kuona pakanzi subscribe apo. Pane ka notification bell kanobudapo kakanzi movha mangu kati toko. God bless you. Ngatipinde munyaya yedu zvizere. Munini makadi? Tiripo edu. Tida kutenda Mwari. Upenyu uri sei? Upenyu uri bwa. Dziri sei muri? Muri dzakanaka chaizvo. Kune rugare here kumba? Zvakanakisa. Kubva zvakaenda Ambuya? Rugare ruriko. Rugare ruriko? Tozvikudza. Mai guru? Tinofara makadi. Tinofara. Upenyu uri sei? Uripo. Alright. Mai nini makadi? Right. Takwenda pana baba mkuru guru ndoro gogodera. Muri sei baba mkuru? Vanhu vari kutenda kuti baba mkuru ava uyu mukwasha uyu anobva kuvanhu. Izvozvo.
nekuda hamuna kumbotaura zvakawanda but ameno kuti vanhu vakaonei ndizvozvo ipo paya paya. izvozvo. So ndafara nhasi ndauya kukushanyirai kuzowedzera kutaura kuti kana munhu akaberekwa soko raMwari rinotaura kuti kudza baba vako namai vako. Handitika haritiba ngavatange vaita unhu hwakanaka wozovadini rinongoti kudza vanga vachirema vanga vazigovhu kana zitete ingava n'anga kana bhinya kana ari mubereki wako unongofanira kudini kumukudza. So nyaya hombe yatafambira panapa ndeyekuti tiri kuenda rini kurimandi kuti tindoona vabereki. Kurimandi tiri kuenda Mande. Saka muda kuenda nini here? Kana muri free sa vanhu vari atikutasira kuti vachaenda kubva kuno kundiani nani tese family mwese muri 4 family. Wow, saka inyaya yakanaka. Saka zvandomboda kumbomira mbishana. Regai ndimbotora mukana uno kuti kuzivisai kuti manga muchizviziva here kuti Mr. Muzeziwa vane herb kana kuti maherbs ari kupaza, ari kudestroya cancer uye ari kusuka muviri. Vana baba zviya zvingodai pinga jongwe muzvihebhu irororo riri kusota, riri kupedza masports, riri kugadzisa vane makenza, mabreast cancer, vane kenza dzemuchibereko, kenza dzemuropa, kenza dzemuskini, mumazino, mhando yese yemakenza. Tine vanhu vari kukonfema kuti vakapora uye tiri munzira kuzokupai matestimony. Asi ndati ndigare ndakuzivisai kuti Mr. Muzeziwa vari kupedza masports panhau yekenza. Garai mavabata kana kutaura nesu panhamba dzedu dzeUtindi TV dziri padenga idzo. Zvizhinji tokuudzai ipapo. Thank you. Family. Wow, saka inyaya yakanaka. Saka zvandomboda kumbomira mbishana. Nekuti tatoti pamwe mari dzozota dzonyasozobata. Aiyo. Okay. Be open. Baba munini. Inini ndinosupply mari iyo. Wosande ndinayo mari yacho. Ndosaka tati mandi. Tinoenda kuona mubereki wedu. Handiti. Because tiri kuhwadziwa nechitiko chakadini? Chakaitika. Iniwo saElda ndichakusiirayo yokuwedzera pamusoro pacho. Tatenda. Hamuda kundiroera maoko. Zvinoumbererwa. Because rudo rwenyu ndofanira kubva pakutanga. Makatibata serudo kutiumbiridza. Kuti tisarase mbereko nekuti tadini ba? Tafirwa. Yes. Tinobara umwe mwana chena mberi. Iye achararama pamwe achaberekwa pamwe uyu takanzi hasi wedu. Wow. Tinotenda baba mukuru. Mai nini mune chekutaura here? Hamusi kuchachema. Ya ndo zvazvinoita right. Swemande tinotenda kuti tinondoona mama timbokurukura navo tichiwaona kuti zviite zvakadini, kuti zviite zvakanaka. Hapana ane anything here kana kuti chichemo? Hapana hapo chichemo chatiri nacho. Asi tototendawo imimi nerudo rwamuri kutiratidzawo. Nokuti dai wanga wari wamwe wasiri kana kumbomira nesu. Alright. Right. Chandiri kuda kutaura kwamuri ndechekuti kana zvichinzi munhu asungwa hazvina kunzi aurayiwa. Handiti? Izvozvo ngazvinyatse kuva mumaindi dzenyu kuti kana zvichinzi ningi asungwa hazvina kunzi aurayiwa. Asi zviri kunzi ari kuda kupiwa mukana. Handiti? Wekungodzidziswa nekushanduka nekurifoma pamagariro nemaitiro aiita nevamwe. Kumajeri ikoko kunotori unotogona kutoita kutodzidza, unogona kubuda imomo wakutogona rimwe basa. Uchibva imomo unogona kunga watova munhu atovanane kuvhura zvawanga umbodini. Saka ndiri kuita kuti chinongorwadza chete kuparadzana.
handi munoziva kuti kuonekana kana izvipa ndichabva panapa muchazoti kuvari dai here ndavamboti chovhe saka mungoonekana pache kwagara kunodini. That's why muchiona kuti vamwe vanotochema kana vari kuparadzana so zvinotochemedza handi mazona. But chimwewo zvacho ndechekuti marererwo nemakuriro atakaita isusu vamwe taiti tikachema tichikwana tudiki tonzi ndokudaidzire mupurisa ndokudaidzire musoja mupurisa akusunge haniwana. Saka chakadyarika handi mazona. Saka chakadyarika mwatiri chekuti mupurisa anotyisa tichikura. But now ndofunga ndo masoka ndamboti timboonesana kwanhasi chete. But zvizhinji tinotaura mande handiti mande tiri tese ipapo tichiona kuti zviri kufamba wanu handatika. Thank you, mwaita basa. Aiwa right. Muri yeZimbabwe rambai muinesu musi wemande tichaenda kurimandi sekutaura kwandadini kwandamboita tichitanga chirongwa chinechi. Monday date handisi kuziva kuti mwedzi unorupera ndianiko zvandibuda izvozvo. Kana uchipera na 31 Monday unenge ari 1, kana uchipera na 30 Monday unenge ari 2. Iyo iMonday iri kutevera iyoyi. So ipapapo ndo patichaenda timbondoona mai nababa handitika. Then tichazongodzoka futi tichikuudzai kuti takafamba sei. Right. Ndine zvinhu zvandoda kutanga ndanzwa kuti manditendera here kuti ndizviuyise panapa. Nokuti handidi TV ndeyenyuka yaisi yangu. Mimi vateereri ndimi munotoicontrola. Pamwe pacho tinotodzidzawo kubva kwamuri muma-comment section yatakadzidza zvakawanda wedu zvamunotoona panapa. Pamune muchitokomenda paya tichitoona kuti right izvi zvinofadza vanhu, izvi hazvifadzi vanhu, izvi zvakanakira vanhu, izvi zvakashatira vanhu. Saka komenda kwaya patinoti comment, like and share. Tine tichitotaura kuti tichitoziva kuti zvakatokosha izvo zvakatikoshera uye zvakakukosherai. So pakabatwa baba namai Murera ndikati chiko vamwe vanga vachiti hatina kuzonyatsa kunzwa vaMurera vacho vachitsanangura vachitaura handiti. So ndine maclips iwayo vachibvunzurudzwa nemapurisa ipapo panzvimbo pacho nepatai vabvunzawo ipapo ndine maclips acho. Saka ndodotanga ndanzwa kwamuri kuti munonditendera here ndimabudise. Ndofunga makaona kamwe ka short clip papart 1 kaitanga umwe akuabereka so ambo vachinzi vanga varohwa here, vamwe vachiti vakatiza saka vakarwera pachitsiga. So iwayo ndinawo maclips acho vakatoberekwa vari muchaunga vari mumhomo yevanhu. So handina hangu kuda kuzviburisa, but ndakazwa vamwe mucomment section kuti zvinoratidza kuti vanenge vane mainterest yekuda kumbonyatsa kuona vaMurera vacho nekunzwa vachitsanangura. So ndichanzwa nemavhotsi imomo muningirini mucomment section zvakare kuti tiri kuvhotera zvipi, tiri kutendera zvipi kuti vadzoke here kana kuti vasadzoka. Senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV kuti utindi ndo kuti thickness kana kuti ukovu. Hama dzangu ndandakanganwa chimwe chinhu. Tine chimbo chatiri kuisa manje alimuziva kuti neimba tine chimbo chatiri kuisa manje chinonzi Ndomutevera. Pakatikati patiri kudhize ipapa tiri kuuya nacho handitika. Garai makangogadzira end time is tea time. Tinogona kungodini kungoya nacho. Senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV kuti utindi ndo kuti thickness kana kuti ukovu. Shira kuti kana washuwa nyaya obvu kana washuwa zvakakora unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Bye bye. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata. Utindi TV yaba kanjanda uyai kani muone.